then kana ari kune handa indoda ngotransfera nandaisa kune handa tine mamatches tikutaura nezveko pano da kutransfera nyuchi dzoenda kune handa boza avaisi mhosva yavo ka mhosva ndeyakavapa asi mhosva yavo mhosva ndeyakavapa ini ndoda akavapa ndoda akavapa kungoshifta so mana kuratire sei ingatitaura wani sasa tine yakusena handiti kana imimi dzaya muchembere mwandipostira handiti kungofona 2 minutes kana ana mama vandibatsira phone 2 minutes later out asi nyaya iyi kwaitasvika vakaita zvekutamba kana vari 30 vanhu venehanda vakakupai vachiti apa vachibva vapa uyu futi vachiti apa ndichapedza sari 30 kuti bhozi ndikazitenda unoruma dzinongoduma kana ndikadzingonomhara izvo ndandakaita dzimwe mhara bhozi ini ndinoita basa randienda bhadharo iwe uri kuona for example iwewe ukapiwa stand sezvakaita pana double location anditi uwa stand inini zvandabhadhara ndozvandinoita iwe kana ukarwadza nestand yako wakazosvipa mari inini andikwanisa kuzopishunura ava kana vauya iwosiku ndenda ticha corruption so ini ndinoti akapa stand anditi apa anditi akapiwa apa chionesana kana zvichiita ndopishina kana asingaiti ngoti akapa stand ndakutransfera nzomba kwako bozi kushandisa vanhu ndirape iri mechi rangu riri pachena harina kana stress harina inini handakana stress naro so ndanotora ndanotora mama ndo vano ndo cheerleader kunokanti vanosimuka ndo nehanda unotaura kuti zvamakaita ukasika ende motaura naSamuronda because makambomushandisa mukasambhadhara ende titone mamatches edu saka wese ari kuachi ndakaitirwa double allocation ndiri kuposta apa pauposa saka apa panyuchi roda kumbobvunza uri kubata wese akaita ndakapiwa sati kuti nyuchi idzi mukoma can you confirm kuti nyuchi dzinowanikwa mbao the day before yesterday ndakanosvika panapa inini ivo muchemberi vakanga vauya kumboko vachitanzi pane 3 nyuchi here dzakatanga kupinda mumboko ndobva vauraya 2 vachingotonga mwedzi ungodi dzingotenderera then from there vari kuti dzakazowedzera serious vari kuti nyuchi dzakazorese vari kuti nyuchi dzakazowedzera dzawedzera saka pavakazoya kumba wechichitobva tazoya kuno tichatoona tichada kusota wairi apo titogadzira wairi bozi muchembera kuti vari pamusoro apa nanenge iri pana musoro vane mameasurements yavakazoita the accurate measurements yekuti masenzi anyatsomira zvakanaka pakanga paina muchembere ndobva panzi pari kuenda muchawa nabhule andini muchawa nabhule ofuti muchembera wakadonzi vanofanira kuchiisa kubva kupapa chiya papi bozi ndostendi yavanga vagara yavari kudanwa nezara 1028 so ndokuchiputsiswa paya paya ndofunga muri kuona kuti zvidhina izvi irebuild ireused zvidhina izvi zvakatobva panenge iri pa2 rooms avo dzakanga dziri apo boys kai apo kwakushinga kwakudikwa kubatanidza pedza chacho kuti tikwanise kuchisumudza room tivaone pokuita sekogara tati tunovarendera samwe tovarendera samwe tisira kuti panapa patange papera then from there pakapera room iyo ndo pakazoshifta kubva apa vachiya papi vachiya panapa saka tiri kuti stendi inoyi muri kuti yakatengeserwa vanhu 2 kana kuti zvinoita mastenzi emunomu mastenzi emunomu haana kutengeswa sachi ane muri kupanzwisa mastenzi emunomu haana kutengeswa munofanira kuzopanzwisa muchemastenzi emunomu akapiwa vagari vakanga vari vakabviswa kubva kumusoro kuland saka pane double allocation yakaitwa kubva pana muchembere vakataka kupiwa panapa namuchembere pavakanga vapiwa apo pavakaita the accurate measurement yavakazogadzirisa vachirectify situation yemameasurements yearea inoyi ndopa vakaona kuti anochi muchembere vari panapa vanofanira kushifta muchembere ndo vanofanira kubva apa vachiuya papi vachiuya pana vane maitiro avakaita iwo isusu isati zizive izvozvo ane muri kuzvona so momzi ndo iwo muchembere wangu ndowa nefairi repapi repanapa vachizi ngavabva apo bozi apo pakagara bhole pakona pa hapana stand saka varida kugadzirisa kuti umwe neumwe aende right position kuti akwanise kuvaka ndo mawandiro akaita muchembere panapa fuchi ava madha ava vakavaitozi ngavauye kupi vauye kuofisi handiti vauyeenda ofisi wogadzirisirwa nyaya dzavo zvakameresa SaMuronda ka toda kuti tive clear panapa ndiri munhu nyaya yenyuchi iri kunetsa panapa handiti toda kuti pave clear nyuchi idzi dzakabvepi
iwewe by any chance pana akauya kwauri here ari $200 alright andinganyure kaini after vakabviswa panapa here kana akabviswa panapa so vataita hangu basa ka andisitaura kudhara kana mari mwezi Saturday shangu mari mwezi rana simande Saturday saka nyuchi dzakatanga rini pana mari mwezi wacho nayo kuroti iwe Samuronda ndiwe uri kuti pawakangopiwa mari ndo wakatumira nyuchi inini ndaita zvandabhadharwa ini zvandabhadharwa ndo zvandinoita alright saka inini handishanesana neava ndinoda kutijekesera neava zvakanaka handiti akavapa ava ndivanoda kutumira alright akava allocata pana aupe vanhu tutu daita mwana mapenzi akavapa ndiyandiri kuda indiri kuziva nyaya yangu kwari kuenda imudondo wayo osotita kuti ndindakadziposta ndindodzidzosa but akavapa ndiyandiri kuda imimi manje basa nderependa kanaka kupai munotaura kuti kumba kwaina kungonanga navo kana iri foni muri wafoni akapa ndinoda pana saka kuroti saka nyuchi idzi dzinoita sei trend yadzona dzinoswera dzirimo kuroti masikati munotonetsa kutoswereka mba musingatopindi you know with the situation with the life itself fair now iri kuitika for the meantime andika the conflict itself anditi aisinyaya kuti because muchembero varikutotsvakawo pokugara saizvozvo semapiro avakaita seikuona tiri kuti muchembere the conflict itself iyi conflict iripo iyi andidika kana kuri kuti mother vaya vakazoendawo of which mother vaya she's wrong. Why am I saying this? Vanofana kuenda kupi kumaoffices because kumaoffices ndo kurugadzirwa chinhu maybe vakaona kuti kumaoffices zviri kunovaremera so ndobva vatirekeza vadi vaende kuna vari kusani ari paground kuroti apa vava kurwisana nawo ndima ndinoitwa kunzenzeni kana yakabvunza nozi saka yojondwa mukuzinisa mahara ndati nini mchemberi tinongwashifta toisa kupi asi ndoda kuti vatange vataura nemurume wavo kuti hatisi kukupa imwe stand kana kuti hatisi kupa uyu stand yakanaka Samuronda takamushanda kumubhadhara ndo anza yandiri kuda vangopindura ipapo chete apo ndakutotansei itsaida uri kuchipatara chinovharwa musi wacho hatisi kuitirana hatisi tikutamba alright saka Samuronda toda kuti taura hapa ndiri so the issue ndeyekuti iwe une mapending issues navo so apa pandopa wakuti wakuvabatira wese angu achiti pastand pangu pakapiwa munhu chete vakomana ende ndokutoti nyadiperi une vanhu vawakatageta nanga ndinangu ndakatageta simple saka iye wacho se ava ndiri kuona kuti varwadziwa vauyaka vachanwa sokomora ikoko yake next 50 akauya the same ikoko ngavaite order saka mumba umu mamuri kuonaka ndomune nyuchi muri kugara nyuchi pari zvino patasvika dzirunzi dzabuda but mumba umu hanzi hamusotogari nenyuchi sati chakuratidzai proof yekuti nyuchi dziri kuita sei so Samuronda ndiye ari kunzi akagadzira kuti nyuchi dzipinde mbongo ari kutotaurawo pachena kuti akabhadhara ende dziri kunzi nyuchi idzodzi dzirimo dziri kutogara but dzinouya masikati dzoswera dzirimo then manheru dzobva dzavo saka way forward ndeyekuti kudii way forward mangwana kuchiedza ndondowari momuzipinda pamanyimurara muri safe samangwana dzinodzoka hadzina problem because ava handina problem navo kusvika wazodzichinja mangwana dzichidzoka just call tinouya 2 minutes muchembere varipo asi nhasi ndio last day rekukutumai kune handa because ndichavarava nyiwani chinovharo apashandikepo paipai nemudzimba macho futi vachatama dzavakanoroja hatisikuirana let's go alright saka mahwani ndofunga muri ngozondera panapa imba iri apo pane conflict yemastens so pari kunzi zvoni pane nyuchi kubva musi wavaka the other party vasipo panapo vane mba iyo iri apo same stand umwe akavakapo umwe akavaka panapa so the other house ndo vakaenda vakaapproacha Samuronda so Samuronda ari kunzi it is alleged kuti ndiye akatumira nyuchi dziri kupinda mbongo so apa ndo rine kunetsa
wakatooma. Saka maiti mukapisa tai dzinoenda. Unaona, this is life, gentlemen. I just want to tell you something. Abandoned people, we have got witnesses here. Nyuchi Kuzovaruma makaita ndimakatumira Nyuchi mushure mangoma approach someone. And this saka pa rectification inyerera kugadziriswa kai. And of which this is cooperative, this is a cooperative. Makonflicts yavanhu fight the old one kumashure nei. What this is life. Asikubatsira muchete. Munhu ari kuchema mukatumu. Njembere ndati kumba kwangu mugamba munogara basi. Munhu ochema mukatumu. But this match richaita kuti varume vambotwasanuka. Because ndingoti ndikangosvika angoti ndakapiwa na anonzani ndakapiwa na Chirara wakomana pachirara ndira pe hazina chimwe nyaya tinotaura ndipfuure ipapo ndakapiwa na Madhumbe ndira pe because hamuswere mutaura nyaya 110 years nyaya isingapere muarea izvo vanhu ese aitanga masaskam unonzwa munhu atoti saka ini ndatodzima nditone dzimwe dziri muchainzwa futi mangwana handikupedza muchanzwa imwe futi kuzasuku semumafia mukurinzwa kuzasuku chaya chikutora hatiswereri akamupa wacho wakomana enda ikoko hatiswirana chandiri kuona ini chana ndichikumbira ka ini namuchemberi wangu chimbosiya muchemberi wangu muchemberi wako waita sei inini ndati bozi uona tichi why am I saying this chimbosiyana namuchemberi mwanakomana bozi unoona honere apa kapa munhu akauya kwauri iwe wandirika right whether vamwe akatya kuenda kumusoro kumaoffices ofuchi kumaoffices ndouri kugadzirwa choni andi so ini hapana panozofarawo mana shukuriza muchemberi saizvozvo zvinobuda here. For example ndikubatsire iwe oya ubva kwanga nditi ini handisi kuziva kuti munhu akutadzira nzvimbo yapi ndobva ndasota chinhu ibasa ka handiti ndobva ndasota chinhu kana mbuya piyo akazipinda ma1 ndotozwa kuti ndimi mai vauya semawiri avaita then ndobva ndaka nezuro ndakuti clear nyaya akadaiso saka Samuronda panoda kuclarify saka muchemberi vakauya vachitotsvagawo heu vasingatozoti ndiwo wakadi handiri kuzvona vakatoenda kuna Samuronda vachitotsvaga help kutotsvaga help kuti saka kuno kumanya ma1 ndosakana apa iye ndiye munhu wachona ndiye munhu akasota muti masini sematarirarndoakakwenya havakavaini zvavaida ka vachipesana pagedhi vachipinda awana nyaya akati imi musambopedzera nguva endaiko ndikuzvisi saka inini ndinonizikani ini ndiri kungoti munhu ngauindi